So Belamanisha Tungam shocked a lot of people with the way he's consistently wearing expensive brands since his court appearances. His first jacket that he came to court with was worth $2,500, which is like 41,000 rands. And then second court appearance, angasongano pfeka zvake label inodhura stereki, but it was Calvin Klein. I tried to check online exactly tracksuit yaanga akapfeka. I couldn't find it, but tracksuit eku Calvin Klein approximately tombomuisa kana pa 8,000 rands ndopatingaiisa ipapo. It might be more, it might be a bit lesser, but which I don't think it's less. It might be more than 8,000 rands. Though I think something chatingangoti ndo changa chakachipa per all his 4 court appearances. And then the third one, raanga akapfeka ramuri kuona iri, it's actually on promotion. The jacket, the normal price of the jacket is $4,400, and then since it's per promotion, it's going for $1,100. Just imagine wearing a $4,000 jacket. And then the one that he was wearing yesterday, Yanez Romanje, it's 45,000 rands, and it's per promotion. Price yaro, it's 75,577, which is something like $4,500 jacket. Majackets ake tungangoti anorenja ikoko kuma 4,000 something ndo range yemajackets emwana uyu. Imagine akapfeka zvake Philip Plain achipinda mukoti. Hameno vamwe vari kuti aiwa ari kuzonyanyisa stereki kuda kuratidza kuti ari expensive stereki. Nyaya yacho anoibuda here pakadai, so why is he trying to wear zvinhu zvakadai so? South Africa kuna basa uko vanongopfeka wani maguchi machii vachienda kukoti, saka hazvina kana basa izvozvezvo. And unonyatsoona kuti mwana uyu has got test. Aiwa test anayo, but achaipfekera zvake mujeri test yake iyoyo. Hameno kuti zvinopfekeka here ujeri, but ndofunga anenge akutongoti vedu wekuno ukazviite kuti ndichapfeka hembe chitondichinjira wardrobe, momboendawo kunana Mr Price mononditsvagirawo hembe dzinoita kupfekeka kunoko. Zvinhu zvacho. And asi majaketi ekuti munoti ndakariwana paGulf ka? Harisire paGulf. They are from real shops. South Africa, it's not small street. Haisi small street yamajaira iyi. Aya real jackets, real like from Philip Plain majackets ake, from Calvin Klein chaiyo, not zvedu zvatajaira zvekuenda mukoto tonoita mareplicas. It's not like that. Mari yejacket 1 rake unorishanda gore rese uri kujoni uko uchitadza kutoibata gore rese, kutoitadza $4,500 unototadza kuibata, asi ndo jacket. Ndopa unoona kuti baba wakasiya vabira dzinza nevazukuru nechii, because if he can afford 4 jackets, next week anenge aine rimwe, muchaona rechi5 raanenge akapfeka anenge atori nerimwe futi rema1000. If achikwanisa kuita consistent like that, wearing expensive brands, what more muwardrobe make kuti munenge makamira sei? Zvinhu zvacho soka ameno kuperekedza vamwe kurarama ndokwatiri kutoita kunoku, vakaba mari zvekutika ndo zvimwe zvinozoita kuti vanhu vaite hasha nenyaya dzedzo, zoti aiwa aregai vaende kujeri vambonzwawo kusafawo kwedu, vambonzwawo kuti jeri ratiri isusu rakamira sei. Iye akambono experience jeri reuko ka, tinomboita kanenge kakunzwiririra kuti okay, now ariwo musituation yatiri and yatikaiswa nababa wake ikoko. So I don't know what you guys think, but hey, aiwa vana vanochena vanopfeka mabrands, vanopfeka. Though the next time we are going to see ana Gucci ana LV pop up. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Eva, so subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.